ngendaa yekuti vantu vedu imwe chete, mudzvanyiri wedu imwe chete ndiRobert Mugabe nevanhu vake. Saka isusu tikatanga kupokana nekurwisana tiri kunzvou tisati takwanisa kuyambuka kupinda kunyika yechipikirwa, handifungi kuti chinhu chakanaka. Toita kuti marombe mabenzi aya anoti hanzi tichanhonga dhora. Kana tichanhonga dhora inini ndichatora 70 cents, iwotora 30 cents. Uyo adziwo 30 cents ati aiwa ndini kuda 70 cents, motanga kurovana. Ndo zvatiri kuona muZimbabwe muno. Hatisati tatombodii, hatisati tayambuka, asi vanhu vari kurwira zvinhu zvisipo. Izvo ndizvo zvatiri kuti tiri kuramba, ende tiri kuti ngavabatane vasunge chisungo chimwe chete, Zimbabwe yambuke, Zimbabwe inake. Takatarisa gore ra2018 nezvamataura izvi, chii chingabude musarudzo nemamiriro akaita zvinhu iye zvino, toti tasvika gore iroro takamira saizvozvo? Kutaura chokwadi, tikasvika gore ra2018 zvinhu zviri zvazviri pane zvino. Ndine urombo nekuti ZANU-PF whether vanenge vabirira kana kuti havana vachange vachiwina sarudzo idzi, ngendaa yekuti pane zvinhu zvakawanda zvekutarisa. Isusu tiri kuti muopposition imomo nekuda kupokana kwavo kwavari kuita, mavhotsi achange achisplita. Tikuonawo zvakare kuti ZANU-PF ipati ine mastructures, ipati yakadekeshera nyika yese, uyezve ipati ine zvinhu, ine maresources, ine zvinhu zvinokwanisa kuti vaite basa, vane mari. Opposition yedu havana mari, asi vari kurwira zvinhu zvisipo. Saka tikasvika 2018 zvinhu zvakamira zvakadai, ndine urombo nyika yedu inenge iri panguva yakaoma, nekuti ZANU-PF icharamba ichititonga, ende izvo zvatizviramba. Vamwe vari kuti ivo chiri kuita kuti imimi munyanyombunyikidzwa nemapurisa kana kusungwa ndechekuti kuratidzira kwenyu kuri kuitika panzvimbo imwe chete kana kuti pakati pedhorobha. Pangave here neurongo hwekuti vekumabvuku, vekutafara, vekubhindura, vekuchipadze, vekuchiwaridzo, vekumagwegwe vaite ratidziro dzavo ikoko, izvi zvinova zvinoita kuti mapurisa neuwandu hwavo vasakwanise kumbunyikidza kurwira kodzero kwevanhu? Izvozvo ichokwadi. Ndosaka isusu tiri kufamba nedonzvo rekuti isu semacitizen movement, semabato akazvimirira oga, tinge tine mastructures, tinge tine hwaro munzvimbo dzose dzinogara maZimbabwe. Izvo zvava zvabatsirawo kuti tikange tati pada toda kuti tiratidzire nenyaya yakati, kuglenora kwese kune vanhu vanenge vari parodi, kune vanhu vanenge vachiratidzira ikoko. Izvo zvichatibatsirawo kuspreada even iwo vemapurisa. Izvo zvinotibatsirawo padonzvo nechinangwa chedu chekuti Zimbabweans vange vachitaura kune hurumende yavo Mugabe kuti isusu taneta nekumbunyikidzwa, isusu taneta neudzvanyiriro hwenyu, takuda Zimbabwe itsva. Tikasvika ipapo tine tarisiro yekuti even ivo vega havateereri, but tikasvika ipapo ivo vega vachatanga kuteerera. Saka iyoyo inyaya yatiri kubika, inyaya yatiri kushanda pamusoro pezvo, kuti tinge tine hwaro, tinge tine mastructures munzvimbo dzose. Izvo zvichatibatsira kuti mapurogiramu edu anga achienderera mberi zvakanaka. Tiri kudzidza from kubva kune zvatakaita tichikundikana, tiri kudzidza kubva kune zvatakaita tichikwanisa. Saka makore ari kuteera, gore rinouya nemamwe achateera, tichange tichingosimudzira kubva pane zvatiri kudzidza. Tatenda nemashoko enyu vadzamari.